Situation iri paZimbabwe haina kumira zvakanaka. Handizive kuti hutsinye here, kusarongeka here, kurwadziwa idzungu here, kana kuti kuda kuonererwa. Mapwanyirwo aitwa dzimba kuBelvedere nhasi, vanhu havasi kufara vedu wee. Zvinonzwisa tsitsi. Vanhu vemuZimbabwe vanyanya kudheerera macitizens vedu wee. Tarisaiwo kupwanyirwa dzimba dzakakura kudai so. Imariko dzinenge dzakambonyatsoshandiswa. Iyo imba iyo inotoweta almost hafu yemiliyoni chaiyo tikada kuweta zvese neground racho tikaweka. Asi yangopwanywa kunge hameno vedu wee. Tarisaiwo muone wedu wee, zvinorwadza izvo. Ndo zviri kutoitwa vanhu kuZimbabwe izvozvozvo. Ei, hayayayaya, kuita kupedza vanhu simba chaiko chaiko. Munofunga kuti kana generation yechidiki chauya ichatashungudza kuvaka here nezvinhu zvaitwa izvo? Zvinorwadza, zvinosiririsa, ndo zviri kuitika kuZimbabwe. Vanonyatsokumirira uvake zvako upedze, watopedza waitoti ndazorora pangu ndapedza, vozongouya vachipwanya zvavo dzimba. Mapwanyiro akadai so. Hama dzadiwa hameno, munozvionawo sei zvinhu zviri kuitika izvi munyika yeZimbabwe? Ndo zviriko kuBelvedere uko. Munozvionawo sei? Munazvo zvekutaura, ndiudzeiwo mucomment section imomo, tibva tamboonesanawo mafungiro enyu.